tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda nhasi tine musoro wenyaya unoti hondo yaArmageddon part 3. Tichiri kuenderera mberi nekutarisa hondo yaArmageddon. Hondo ichaitika mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi. Zvakakosha kuti tinzwisise kuti chii chinenge chichitora nzvimbo, chii chinenge chichiitika. Zvinobatsira kuti umwe nemumwe atsvage pekumira mukati mehondo iyoyi. Okay. Mufundisi tiverengerei zvakazarurwa 16 vhesi ya 13 na 14 nevhesi 16. Zvakazarurwa 16 vhesi 13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo womuprofita wenhema. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Akavaunganidza panzvimbo inonzi Armageddoni nechiHebheru. Panapa tiri kuudzwa pamusoro pehondo. Yes, Pastor. Ichaitika kana zvenyika inoyi zvaakuenda kunopetwa. Okay. Now hondo iyi pari kunzi muranda waMwari akaratidzwa mweya yetsvina mitatu. Basa rayaiita nderekuunganidza vanhu. Okay. Kuti vaende kunorwa naMwari. Okay. Zvikanzi akavaendesa kunzvimbo inonzi nechiHebheru Armageddon. Muhurukuro yakapfuura takatarisa pamusoro penzvimbo iyoyi kuti tione kuti ndekupi. Zvikabuda pachena kuti tinofanira kutsvaga zvazvinoreva mururimi rwechiHebheru. Okay. Tanotsvaga mururimi rwechiHebheru zvakatinongedzera kuOld Testament nekuti ndo yakanyorwa nechiHebheru. Saka takunobatanidza matsamba kuOld Testament. Yes. Takazoona kuti takanoguma taapa Mount Carmel. Paya pevaprofita vaBhaari. Right. Nekuti chiprofita kana muchichidzidza munopuwa minongedzo, munoti ndinowanzokanda mavara echirungu. Maclues. Kana muchidzidza chiprofita munopuwa maclues. Kuita unge wapuwa tipi. Right. Yekuti kana uchida kuona kuti zvinorevei, daiso. Saka tasanganisa zvataipiwa. Takanoguma taenda paMount Carmel, gomo riri kuMegiddo. Ndobva taona situation yaiva. Ndobva taona paine hondo yakaitika rimwe zuva. Chimiro chatakasangana nacho kwaive nemaboka maviri aikakavadzana. Kuna Elijah muprofita waMwari ari kune rimwe divi, koita vaprofita vaBhaari vari kune rimwe divi. Yes. Ndokuona kuti pairwisanwa kuti zvibude pachena kuti Mwari chaiye ndeupi. Okay.
and Elijah kunyange akanga ari 1 against 400 vaprofita venhema. Elijah akawina. Okay. Right. Saka patiri kudzidziswa taverenga ndima iyi, chekutanga chinobuda pachena ndechekuti hondo yaArmageddoni ihondo yemweya. Ndiri kufamba nemi. Right. Even zvidzidzo zvatakaita kumashure mufundisi. In other words, muri kuramba here muchikonfirma kuti hondo iyi haisi yekumiddle east kucharwana Russia naChina ikokoko. Matipesi atakapiwa haanongedzere kumiddle east, haanongedzere kuRussia. But mafirimu ari kwezvinei zvine pese panotaurwa nyaya yaArmageddoni pane pachitaurwa nyika dzakaita sana Irani, ana Iraq, ana Russia nanaChina kunzi dzichatapurana chaizvo kumiddle east. Unoziva chimwe chinhu chinoitika Caston ndechekuti vanhu vanoita mafirimu aya vamwe anongouya mubhaibheri ongoverenga vhesi 1 ongotora vara rimwe chete otogadzira mari zvake achiita mafirimu ake. But isusu hatisi kuita zvemafirimu kana zveentertainment. Mustudio tiri kudzidza kuti vanhu vaone kwakabva nyaya nekwadzinoenda, vanhu vagoziva pekumira muhondo yaArmageddoni. Muri kutogona ini pamatondoerengesa vhesi kutowirirana iri kuratidza kuti hondo yacho iri kuumbwa nemweya yetsvina. Right. Ndatozvionawo hangu but ndanchida kungonyatsodzwa kwamuri because nyaya inotenderera yakazara kuvanhu ndeyekutofunga kuti pachashandiswa manuclear weapons nemadrone aya vanhu vachibhombwa zvekuti hanzi pachafiwa. Right. Toda kuti tione kwakabvira hondo iyi. Ende kuna zvakazarurwa 12 vhesi ya7 kuenda pa9. Zvakazarurwa 12 verse 7 kuenda pa9. Zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos, naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka pane hondo yakaitika kudenga. Yes. Yakatanga pakati paKristu naSatani. Yes. Right. Saka hondo iyi yaitika, Satani akakundwa ndokukandwa pano pasi. Yes. Rega tinzwe kuti chavairwira chii. Takambozvikurukura asi kudzokorora kwakanaka. Alright. Yeah, kuna Isaiah 14 pavhesi ya12 kuenda pa14. Okay. Haiwa waseiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza. Wakandwa seiko pasi, iwe wekuisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Ari kunzi wadonha sei iwe nyamasasi. Muchiverenga muchirungu inoti Lucifer wadonha sei. Ndo zita raidedzwa naro Satani payakanga ichiri ngirozi yaMwari yaigara isati yapanduka. Saka ronzi wadonha sei Lucifer. Kutoshamisika uko. Asi pochitsanangurwa manje chikonzero chakamudonhedza. Zvikanzi zvakatangira mumwoyo make. Nose kudzidza kwatakaita kumashure takanzwa kuti Lucifer yanga iri ngirozi anga ane chinzvimbo tongoti highest kuzvisikwa. Ndianga ane rengi yakadarika zvose zvisikwa. Ari next kuna Mwari. Asi haana kugutsikana nechikundya ichocho. Hanzi mupfungwa make makati ndoda kusumuka position yangu. Ndinoinzana naMwari. But problem iri papi pastor. Because ndinoyoka kuti tinotokurudzirwa kuti dai taita saMwari. Right. Iye haana kushuvira kuda Mwari haana dambudziko nemunhu anonzwa shungu dzekuda kufanana naye pautsvene. Zvino Lucifer haana kuda kufanana naMwari pakururama nepakuita zvakanaka. Akada kufanana naMwari pakunonamatwa. Alright. Atiri wapaona manje. Iye aitsvaga kunofanana naMwari pakunamatwa, kwete pakuita zvakanaka. Kunamatwa Now kunamatwa manje inzwa pana zvakazarurwa 14 vhesi ya 6 na7 panyaya yekunamatwa. Zvakazarurwa 14 verse 6 na7. Right.
Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti anofanira kunamatwa. Yes. Ndeakasika. Andosona. Saka Lucifer akada kunamatwa, iye ari chisikwa. Akuda kunoinzana neakasika kuti ndatinamatwa itese. Ende hanzi aida kutonodarika. Handitozvona. Ndo pakatangira dambudziko, ndo mamukira akaita Hondo. Saka iHondo yanga ine chinangwa chekuda kunamatwa. Saka inyaya ine chekuita nekunamatwa. Kristu anofanira kueta. But ipapa pastor. Ndo raitwa dambudziko racho rekutodzingwa kudenga. Iroro. Because inyaya iri serious. Saka pastor handisi kuti zviriko. But pane kapfungwa aka kanenge kanotoraramika paplanet inoi. Kekunamata munhu. Achitopfugamirwa. Ameno mungaite comment yakawanda akukuburitsai muchidzidzo chenyu. Nyaya yekunamata. Because kana muri kuti ndo yaingova shungu yake akatodzingwa kusvika tizoita dambudziko riri panyika iyi. But kanyaya kacho kanenge kanoitwa ngekarelight one mazuva ano. Kekutopfugamira akasiri light kastori. Nyaya yekunamata. Yes. Munhu kunamatwa. Pana mambo ari mubhaibheri. Kuna mabasa. Akaurayirwa nyaya yekunamatwa iyoyi. Herodhi akatendera vanhu kuti vamurumbidze nembiri inofanira kupuhwa Mwari. Paivataura paya zvikanzi izwira Mwari. Zvikanzi izwira Mwari, izwira Mwari. Iye angadai akavatsiura. Unofanira vanhu vakadawo kunamata iwe unofanira kuvatsiura kuti ndizi Mwari. Zvino iye haana kuvatsiura manje. Ndobva arohwa nehonye. Unoziva kuti munhu anofanira kuti anga afaka oora odyiwa nehonye. Zvino iye akadyiwa akatopfeka samambo. Saka kunamatwa Mwari haadi kusheya kunamatwa nechisikwa. Saka vateereri, mufundisi pavari kufamba nechidzidzo ichi, imwe area yekuti ticherechedze. Mwari haadi kuti tinamate munhu. Mwari haadi zvakare kuti unamatwe. Kuri kwekuti wakuona vanhu vachikupfugamira vachiita kunge vakukunamata. Nyaya iyoyo haina kujairika mumaziso aMwari. Hachifaniri kuva chiri chinhu chinoitika ichocho. Fambei. Chero ukasapfugamirwa, asi pane mashoko aunoona kuti aya anofanira kupiwa kuna Mwari bedzi. Rambidza vanhu. Vatsiure vanokupisa mhosva. Unokaruka waita imwe mhosva hombe chaizvo. Varoma 6 vhesi ya16. Romans 6 verse 16. Right. Adzingwa kudenga Lucifer. Right. Apa nopasa. But nyaya yake haina kupera. Okay. Achiri kungoda kunamatwa bedzi. Okay. Romans 6 verse 16. Hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera. Chimwe chinhu chinozikamwa naSatani manje ndechekuti chinonzi kunamata chaiko chaiko. Hakusi kungoti baba wedu vari kudenga ndimi makasika aiwa chikari kupfugama aiwa. Anoziva kuti kunonzi kunamata kuteerera. Waunoteerera ndiye wauri kunamata. Saka munhu haangati ndinonamata Mwari. Ndaida kutobvunza imimi because mati Hondo iyi yakatangira kudenga. Right. Ndizvo zvakamufundisa. Mukati ndo iri kukondinya panyika. That's right. But maybe nerombo rakanaka kuti nyika dzedu sei kuno kwatiri nyaya yevhangeri yakakasika kusvika. Right. There is no way ndoda kukudza yekuti Satani anganamata. Because kana muchifamba sezvandinoita inini munharaunda umu, pane paunotonzwa kuti vakatanga kutaura zveSatanism kana kuti Satani, unobva watoona kuti chinhu chiri mupfungwa memunhu wese chakamakwa chekutomeka shuwa kuti Satani hafaniri kunamata. Chinhu chekuti kusaidi kuameno dzimwe nyika, but kwedu kunoko ndofunga pane kachenjedzo kakasvika kare kekutoti vanhu vanozwa kuti Satani haanamatwa. Satani haana kupusa manje. Sezvinoitika muHondo mese, hakuna munhu anorwa muHondo akapusa akabudirira. Satani anoziva manje zvataona kuna vaRoma izvo kuti chinonzi kunamata kuteerera. Saka anoti chero mukasamupfugamira muchidedza kuti Satani tikomborere, asi
muchiteerera iye musingateerere Mwari. Saka panoti kusateerera Mwari wanamata Satani, washora Mwari. Kuteerera Satani washora Mwari, wanamata Satani. Saka kunonzi kunamata, kuteerera. Inzwa pana Mark, imbonzwa pana Mark, unzwe Mark 7 ugozobvunza. Mark 7 verse ya 6 na 7 ne verse 9. Mark 7 verse 6. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Nzvazotaurwa panapa. Kune kunamata kunonzi kunamata pasina, kurati hakubhadhare. Kunamata pasina vain worship. Kana zvichinzi zvinhu zviri vain, hapana anza yabuda apa. Munhu akati I tried so much but it was in vain. Ari kureva ndakashingaira asi hapana chakabuda. Saka kune kunamata kusina tuso, kusina chakunobudisa. Kunamata usingateerere mirayiro yaMwari, uchitora zvakadzikwa nevanhu ndozvoti sika kuteerera zvaMwari uchizvidza. Jesu anoti kunamata kwakadaro kundinamata pasina. Saka Satani anozviziva manje kuti kune maKristu hobho vari kunamata pasina. Musadaro anditwazvona mirai mataurire enyuka, because most vanhu vedu vanototeerera chirongwa chinechi maKristu. But manje chinodiwa pachiKristu vateerera mamaitaka muri kuita kunge mabva mangono underline kuita kunge zvinonzi pari kuitwa kakunamata pasina, muri kunyatsoti kana ariwo mabudiro azvaitaka Mwari ngavatiregerere. Asi ndiri kuedza kutsanangura kuti pakunamata vanhu vanofanira kudzidza chokwadi chaMwari mubhaibheri, vonzwisisa chokwadi chacho, vochitanga kuchirarama nemwoyo inorevesa. Ndakunzwa imani. Anditika amenoti example inoita ndakunzwa kuti munhu ari kuenda kuchikoro asi haasi kuteedzera syllabus, otobva January December achimukira, zviri kureva kuti hazvina zvazvinobatsira, hapana chinodzoka kuchikoro ikoko, hakuna kutongopedza mari yechikoro, ndozvazviriwo nekunamata. Anditiwa pabata. Chiverenga John 4 verse 24. John 4 verse 24. Mwari ndimweya, vanomunamata vanofana kumunamata mumweya nezvokwadi. Anditi uri kuona kunamata Mwari hakusi kungoti ndakabva ndanzwa kusumudzirwa, ndakabva ndanzwa zvekungori kubayiwa miri wese uyu. Aiwa, kunamata Mwari kunoda chokwadi. Anditi wazvona. Umaitaura anoti you engage your mind, zvekuti pfungwa dzako dzinofanira kunyatsoti unatsokunzwisisa, uchinamata zvine understanding, uchidzidza shoko raMwari. Kana wanzwa kuti riri kuti zvakati wochifamba naimomo, ndokunamata kune tuso. Apa ndapabata. Vateereri, kwanzi patinoita zvekunamata nebhaibheri, ngatinamatei mumweya nemuzvokwadi. Hapadi kuti pangoramba paringori mumweya chete, kuti zvobva zvashayikwa kuti zviri kudzidzwa papi, maindi iri kunyatsozviona here kuti ndochokwadi. Saka pari kunozangana zvese kuti kunamata kwakadaro ndo kunozoburitsa maresults. Saka taona kuti isusu hondo iyi payakatangira kudenga haina kupera, yakaburuka pano pasi. Achiri kungotsvaga kuda kunamata. But anoziva kuti neuchenjeri hwake kuti kunamata hakusi kungofuga mabedzi kana kudaidza kuti nhingi wangu, asi anonzwisisa kuti chinonzi kunamata chaiko kuteerera wacho anofanira kunamatwa. Andopabata. Saka tanzwa kuti Mwari anoda kuti timunamate mumweya nemuchokwadi. Handei pana John chapter 8. John chapter 8 verse 44. Imi muri vababa venyu diablos, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wekenga ari muurayi kubva pakutanga, haamire muzvokwadi, nekuti maari hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo.
tanzwa kuti Mwari anofarira chokwadi. Yes. But Satan, mhando yaMwari, anofarira nhema. Okay. Anopota achizanganisa nekunyeba. Anditozvo mumashandiro ake. Mwari anongomira nechokwadi bedzi. Okay. But Satan anoshandisa nhema. Anonyepa. Anonyepa plus anoumba zvake nekunyeba kuti zvimufambire. Okay. Anditozvo. Now rega unzwe kuti anopuwa imwe title yekuti kudi kuna zvakazarurwa 12. Iye Satan pavhesi ya9. Title mukuru wati chi? Mamwe madaidzirwa anoitwa zvakazarurwa 12 vhesi ya9. Zvino shatouru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani, munyengeri wenyika yose. Rimwe zita rake remadunhurirwa anonzi munyengeri. Andozona kutsotsa kau. Kurava kuti Satani manje zvaanoita munyengeri, anotoshandisa kunyengera paanenge achikuza vanhu kunorwa naMwari. Saka muri kuti here pastor, ndoda kuramba ndichifamba nemi, muri kuti here muhondo iyi ngatitotarisirai kuti kunyepa ndo chimwe chiri kutoshandiswa. That's right. Ndizvozvo. Okay. Saka zvaanoita manje mukunyengera ka anoita kuti munhu afambe akatoperera achitofunga kuti ari correct asi iye akarasiswa. Saka vanhu vari right manje ipapo pastor. Pakuti kuti because ini ndotaura nevanhu stereki. Paripo pekuti zvimwe zvidzidzo pazvinosvika kwavari zvinopedzisa zvakuita kunge zvakutoconfuse. Alright. Vanhu vopedzisa vachisaziva kuti saka chokwadi ndechipi. Zvekuti unotozonzwa mumwe kutaura kuti inini mufundisi zvandaakuita ndakatozoona kuti kunamata kuita zvinoenderana nemwoyo wako, zvakasunungukira mwoyo wako, wonamata uchidaro zvitori nani. Because chinei chiitika tine taverenga bhaibheri munomu zvoita kunge zvareva zvimwe ane zvimwe zvaainazvo zvakanzwa kare. Saka anotozopedzisira kuti ndofunga kunamata mwoyo, mwoyo wako kuita ndazvinzwa tichanzwa mumaminitsi mashoma ari kutevera kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemwoyo munyaya dzekunamata. Asi zvinezvi ngatinzwisisei kuti Satani mhando yaKristu ane uchenjeri hwakadaro, ari munyepi, ari munyengeri, zvokuti anogona kukunyengera iwe utoti indafunga kuti ndakutongoita zviri kudiwa nemwoyo asi usiri pari correct. Inzwa panama ende unoziva kuti pane maybe rekativerenge Mateo 7 verse 21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwekudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nekuita mabasa esimba muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Now unoziva kuti chimwe chinhu chinotiremei kasito ndechekudayo. Satani ari kunzi munyengeri wikoyo anotonyengera nevanoenda kuchechi vachitofunga kuti zvatiri kutoita izvi ndo zviri correct vari muchechi, vachitoti takatomirirawo kuuya kwaJesu vari muchechi. Asi Jesu ari kuti ini ndinenge ndisingavazive, kwete kuti enda havatonzi hanzi vanenge vachiita mabasa esimba nekuprofita vachiporesa vanorwara vachidii nezita raJesu. Apa vari kunzi nevhesi vachatonzi handikuzivei. Ndo zvakaipira necha yehondo yatiri mukati mayo. Kunyengera ndo zvakwakaipira kuti munhu anotoperera ende vanhu vanenge vasingatozive kuti simba ravari kushandisa kuporesa nekuita minana riri kubva kuna Satani, harisi kubva kuna Mwari. Saka kureva kuti iye wacho ari kuita masimba aya anenge akanyengerwa, vari kuitirwa vacho vakanyengerwa. Handitozvona ndo zvazvakaipira kutozosvika Jesu auye, because apa uri kutovhunduka kare kuti koista rega kuponeswa nemhaka yei. Handiri kuona. Saka zvinoda kungwarira manje. Ndosaka Peter achitozoti kuvati ndisvinurai munyaya idzodzi, because tiri muhondo munoda kungwarira, munoda kugara wakasvinura, because unofunga kuti uri kufamba pari correctika ipo pasiri.
Saka vanhu pavanenge vachiti zvakuzotikonfyuza ngazviite kunge zvine confusion ka, asi moyo uine shungu dzekuti saka muconfusion yese iyi Mwari zvenyu zvamuri kuda ndezvipi? Because ipapa munozwa kuti sevhesi yamandiverengesai Mateo 7 vhesi 22 because iri kutoti hanzi vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe hatina kuprofita muzita renyere, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyere, nekuita mabasa mazhinji esimba muzita renyere. Zvinhu izvi ukazviverenga dai riri bhaibheri rechirungu patoratidza kuti vanhu havaive prophetic ende vachiita zvemadeliverance ende vachitoporesa vanhu. Saka inobva yarovesa nehana pasi because ndo zvinhu zvitori common mazuva ano. I know kuti apa ingori example yekuradza unyengeri, but zviso common pastor zvekuti munorovesa vateereri nehana. Aiwa, panguva yakadai pazvidzidzo zvatiri kuita zvimufundisi, vanhu vanofanira kutoti saka ndoita sei kuti ndive safe? Ayo, manzwa ndapanzwa vateereri ndoda kuti mupindura zvakanaka pastor. Usakurumidza ndikati vateereri point yandoti ndekuti muenzaniso wataurwa namufundisi pataverenga pana Mateo 7 verse 21 kusvika 23 yevanhu vachatotadza kuponeswa asi vari kuita zvekunamata, muenzaniso wangosarudzwa namufundisi uri kutoburitsa kuti vanenge vari vanhu vanotoenda kuchechi, vanotoita zvine chekuita nekuva prophetic, zvine deliverance nemahealing, but bhaibheri riri kutoburitsa kuti vanenge vatori kurutivi rwasatani vachatadza kuponeswa. Ndo pandiri kuti imi materi munotozwa ndo zvaacommon mazuva ano, ndo nyaya iri kutopa yezvinhu zviri prophetic zvine mahealing nemadeliverance. Ndo pandiri kuti pastor ipapa munorovesa vanhu nehana. Aiwa, hana dzenyu vateere ngadzirege kurova. Hatifambei nenyaya iyi, namatirai mweya wokunatsogadzikana. Iwo ndio unoda kutovhundutsa vanhu. Aiwa, chiverenga zvakazarurwa 3 verse 14 kuenda pa22 kuti nyaya iyi pamwe zvingawedzere kujeka zvatiri kutaura. Nyorera mutumwa wekereke iri paRodhokia uti, zvanzi naAmen, chapupu chakatendeka chazvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako kuti hautonhore kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa. Zvino zvaunodziya usingatonhore kana kupisa ndichakusvisvina mumuromo mangu. Nekuti unoti ndakafuma ndakafumiswa, handishayiwe chinhu. Usingazive kuti ndiwe uno urombo nenhamo, uri murombo nebofu usina chekufuka. Ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve mufumi nenguo chena, kuti ufukidze nyadzi dzako dzokusafuka kwako dzirege kuonekwa, nechizoro chemeso kuti uzoro meso ako uone. Vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova, naizvozvo shingaira utendeuke. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye, naiye neni. Unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu cheushe, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo cheushe. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Mashoko aya Caston anotaurwa kuvanhu vasingaende kuchechera. Ndiye kuchecha. Asi vanhu havatori muchechi ka? Asi vari muchechi manje vari kunzi naMwari muri kunzwisa tsitsi. Hamupise, hamutonhore, saka chimiro chamuriso hachigarike nacho zvachose. Handiti wazvionaka. Saka Mwari ari kuburitsa ende vanhu ava, vanhu vari kutofunga kuti ivo vakapfuma pamweya, zvekuti Jesu paari kunoka, Jesu paari kunoka pamwoyo yavo ka kuti apinde muupenyu hwavo, vari kutomuiginova vachiti takakwana. Handiri kuona. Saka ndo necha yehondo yatiri mukati mayo. Mwari achida kutogadzirisa chimiro, vari kutoona vari right. Vari kutoona vari right. But uright hwacho vari kurutivi rwasatani. Because vanenge vakanyengerwa. Handiti wazviona. Saka ndo kaipiro kakaita hondo yatiri mukati mayo. Apa muruda kungotsanangura kuti vanenge vachiti vakakwana here, kana kuti muruda kutoreva kuti pari kugogodzwa apa ndo zviri kutoitawo Mwari nasi? Ndo zviri kutoita Mwari. Ivo vari kutozviona kuti ndiri right, ndakatokwana. Handiti wazviona. Zvekuti anotokurudzira vamwe kuti uyaiwo pandiri panapa. Asi Mwari woti pawakamira pacho pauri kutokoka vamweka, hausani wasvika uri padivi. Handiti wapaonaka. Saka ipapo apo manje ndezvekuti ndo paunga uchiti hakuvhundutsa vateereri. Hakusi kuvhundutsa, chinzwa manje zvinotaurwa naMwari.
kuna zvakazarurwa 18 pavhesi 1 kuenda pa4 uone kuti haisi nyaya yekuvhundutsa nayo. Maybe ndisandaverenga vhesi ramotaura pastor. Ndoda kutonzwa clarity yekuti saka kana Mwari ari kugogodza munhu achiona unga akakwana. Ndo zvazvitore here munyaya yekunamata kuti kune kunonzi kuri correct nekuri wrong. Ndikuramba masamwari. Ndo zvinotopindurwa pavhesi randa kuti uchiverenga izvozvo. Zvakazarurwa 18. Sasa usina kupindura bvunzo yangu pastor. Aiwa. Ndikangokubvunza nditi verenga pakati pastor. Ndo unoziva kuti munomuka hatitaure pfungwa dzedu Castoni. Muno muchinangwa chehurukuro dzedu ndechekuti vatendi vazvione kuti bhaibheri ndo kunobva mhinduro. Asi mukonero kuti pese pandiri kubvunza murungo nditi verenga hamusi kukurumidza mandipindura mubvunzo wangu. Aiwaka iwewe kachivawo nepatience dzekuti alright muri kumboti kudiwo mutsamba imomo. Taurai vhesi renyu pasi. Zvakazarurwa 18 pavhesi ya 1 kuenda pa4. Zvakazarurwa 18 vhesi 1 to 4 vateereri. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru. Nyika ikavhenekerwa nekubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yese yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa, nekuti marudzi ose akawa newaini yekutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, nevatengesi venyika vakafuma nesimba rekuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Takambodzidza mune chimwe chidzidzo chakapfuura kana ucharangarira kuti kana pachinzi Bhabhironi chiri kutsanangurwa panapa chimiro chekunamata. Sekanamatiro kakaitwa musi waparara Bhabhironi uya pekuzanganisa kunamatwa kwavamwari vasina kusika naMwari akasika. Pavainwa doro asi vachishandisa midziyo yaMwari. Pabirayiro riya painamatwa vamwari vezvivezwa asi pachishandiswa zvinoshandiswa pakunamata Mwari wechokwadi. Mixing truth and error. Saka ndo chinamati chemuBhabhironi chine musanganiswa panoti tore pari correct tore pamwe pasiri zvozanganiswa kubudisa chunhu 1. Saka ndo chimiro chiri mukati menyika mumazuva ekupedzisira chekuti vanhu vanenge vachizanganisa Mwari zita rake riri correct ndiye akasika asi kamunamatiro kacho kanenge kachisirira zvinodiwa naMwari. Saka Mwari obva ati chimiro ichi ndo chiripo muhondo yaArmageddoni, ihondo yemweya. Saka obva ati budai mazviri vanhu vangu. Unoziva kuti chandafarira chii? Muconfusion idzodzo nekunamata ikoko kuri kusirira kune vana vaMwari varimo. Because kune vanhu vari nemoyo wese anotoda Mwari. Asi nekuda kwekunyengera kwaSatani pane pamwe paakavharika paasiri kuona kuti panapa ndiri kutosvotesa Mwari. Saka Mwari obva ati iye chibudai muchimiro chakadaro. Vanhu vanobuda sei? Mirai pastor, mirai. Ndoda kubvunza vateereri mopindura inini. Alright. Saka nai vateereri mubvunzo wangu ndakateerera mufundisi achitaura. Ndoda kubatsirika apa kuti nyaya inotaurika kwamuriwo yekuti ko handiti tese tinei tichinamata Mwari. Kuna ari kunamata Satani. Handiti Mwari ndiye mumwe chete. Saka mubvunzo wangu uri pakuti nevhesi riri kuti budai, maonero enyu ndeyekuti vanhu vongoramba vachingonamata zvakamusunungukira here kana kuti kune kunotonzwa nebhaibheri kuri correct? Mandinzwero ateereri kuti zvinotaurika pakati pedu kuti inenge ichinzi handiti Mwari ari kunamata ndemumwe chete here, kuna azononamata Satani here. Zvobva zvaita unge mukutaura kwedu tiri kukurudzirana kuti pauri ipapo pari right. But nevhesi raverengwa iri ndopane mubvunzo wangu kuti pfungwa yatinokurukureya iri right here. Chindipindura ini. Right. Aya mashoko ari kubva kuna Mwari aya. Yes, haasi kubva kune munhu weimwe chechi. Yes. Aiwa, ndiMwari ari kutoti budai. Saka kana achiti budai zvoreva kuti pane kamwe kanamatiro kanofanira kusiyiwa kuti munhu aende pane kamwe. Asi chinotitungamirira ichokwadi. Ishoko raMwari. Kwete moyo. Regera tinzi kupapa mubvunzo wako wemoyo uya. Jeremiah 17. Muchinawo. Jeremiah 17 verse 9. Jeremiah 17 verse 9. Right. Moyo unonyengera kupfuura zvinhu zvose,
wakaora chose ndiani ungauziva. Saka ukati ini ndakutongoita zviri pamwoyo pangu, moyo uri kunzi moyo wemunhu. Nekuda kwehondo yatiri mukati mayo unonyengera. Satani munyengeri. Saka moyo wako unogona kukunyengera. Saka zvikazosangana saka pfungwa yekuti munhu anenge aiti moyo wako ndokunamata, moyo wako ndokunamata. Ine kadambudziko. Ngatinzwei kuna Mwari. Saka tinofanira kuita sei sevatende? Ndozvandanda kuda kutobvunza pasi. Kuti kana pari triki kudaro pemoyo wochidi. Verenga Mapisarema 139 verse 23 na 24 tisati tanzwa zvedu kambo. Mapisarema 139 verse 23 na 24. Right. Ndinzverei Mwari muzive moyo wangu, ndiidzei muzive ndangariro dzangu, mutarire kana paine nzira yakaipa mandiri, mundifambise munzira isingaperi. Right. Uyu murume uyu ari kuzinyatsonzwisa kuti moyo unogona kundinyengera ndikanofumba mapasiripo. Saka anoti Mwari imi munoverenga moyo, uyai mundiverenge moyo wangu. Kana manyatsounzvera, kunzvera kuongorora, moona pandinofanira kuenda, muchindibatsira ndiende ipapo. Saka vatendi ngavauye kunyaya dzekunamata nekuzvininipisa. Vachiti Mwari, ini ndinogona kufunga kuti ndasvika, asi ndisina. Ndibatsirei. Chokwadi ndimi makachifemera chichinyorwa muBhaibheri. Mweya Mutsvene ngaandibatsire pakuverenga nekudzidza, ndinzwisise. Kana zvandijekera, chero zvikaita sezvinondiremera, ndibatsirei ndizvirarame, ndorarama zviri correct. Ndine mubvunzo wakakumirirai kana tambonzwa kambo. Alright. Unouya wobvunze zvako munhu wamwari. Tinorara tichimuka, tinofamba tichisvika, tinotsvaka tichiwana, nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira? Zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, vavengi venyu vanoparara. Kana mukadzwa ndichapota kwamuri panguva yehondo, nokuti muri Ishe wenyama yose. Mikaeri muchinda wehondo, kana mukasimuka nyika yose inogara. Kana imi motaura nyika yose ngainyarare, nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, hondo yeArmageddoni part 3. Wanga une mubvunzo wekuti Kastan? Ndine mubvunzo wekuti mufundisi, ndiri kufamba nemi kuti pahondo iyi ndeyezvemweya. Akatanga hondo iyi ndi Satani kudenga. That's right. Ari kuenderera nayo panyika.
ende imwe strategy anoshandisa anonyengera zvakadaro zvekuti zviri kuita kunga anotosvikira vari kumachechi votonamata vachiti takakwana takapfuma asi Mwari achiti hamuna kukwana votogona kuita mabasa esimba kuporesa mamiracle mwoyo futi wevanhu wotomunyengera kuti ndiri right kuri kuita kwaSatani muhondo yekuti tiende kurutivi rwake. Pane vhesi yamandiverengesa kuna zvakazarwa 18 yenge ichinzi budai panenge pakazangana nhema nechokwadi. Saka imimi manje maitaura semunhu angori mustudio ari kuverengesa vanhu but ndofunga hamuzive kunetsa kwazvinoita kuti ndoda kukubvunza imimi kuti zvinofambiswa sei kuti pobva paita muteereri anzwa chidzidzo chajeka muri kwamuri vateereri munyatsoona kuti zveshuwa apa pakatsveyama apa ndofunga Mwari ada kuti ndifambe so but wagara unge uchitoita nyaya dzekunamata uchienda kuchechi watoone uniform ndopandaida kubvunza pari kunzi nevhesi budai apa riri kubva ratoreva here kudaro kuti uende pari correct because pane pamwe pekuti muchinamato chauri pari kuratidza kunge pane maera ari kukorektwa neshoko raMwari uri kutoaona but wabva kure pastor zvakadaro zvekuti Mwari haano here pamwe paanoita kwakukunzwisisa unenge watoo pamwe nealmost 25-30 years but unyatsoona zveshuwaka shoko raMwari riri kupesana nezvizvi but dzimwe nguva pamwe watoo neuniform watoo neposition Mwari ari kutorevesa here paari kuti budai. Rimwe gore ndichienda kumusha pari paholiday kwaifamba mabhazi ainzi kwachawasarira ndoaenda kumusha kwedu saka ndakatomukirawo nenguva dzakanaka zvokuti ndakasvika nguva dzakanaka panosimira mabhazi paisimira mabhazi anoenda kuchikurumadziwa ndopandakatosvikawo rakamira akati nhasi rakurumidza zviyambe east vandapinda mubhazi waenda zviyambe east kuchikurumadziwa ndagara zvangu mubhazi ndakagara vamwe vakanga vandiperekedza vakatodzokera vakaenda ndikagara zvangu ndichiverenga chinewspaper chandaive nacho oziva ndakagara vanhu vachipinda handina wandakambotaura naye ndaingoverenga but kwaipindera vamwe vanenge vachitengesa futi vanotopinda vachitotengesa ende unenge wagara paunodaka tazogara I think close to 2 hours ndo pakanzi rezviyambe east rakamira paseri apa ndikati but rineri ranga rakaradzi zviyambe east kanzi aiwa rineri riri kuenda kusubdrift kurati anopfuura nekutara kure zvekuti nekumba handitozvona ndakasvotwa kuti ndagara maawa esaya ndiri munomu ndakagara mubhazi risiri iro handitozvona ende ndaitofunga kuti ndiro because ndo panosimira rekuzviyambe east hamino kuti chii chaka chaita kuti apesana but handakuramba ndirimo handitozvona saka zvinoda kuti kana waoneswa chiverenga Luka 11:23 usineni unopesana neni neusingaunganidze neni unoparadza. Right. Muhondo yaArmageddoni ihondo ine kunyengerana mukati. Tanzwa kuti Satani anonyengera vari kuenda kumachechi but unomboona kuti kune vamwe vanhu vasingaende kumachechi vanhu vaita kuti kuchechi munomhanyira kunoviga zvitema zvenyimi handitozvona munhu anenge azvitarisa otoona ari bheta pane vanoenda kuchechi usadaro statement inowanzoti vanhu varume munhu anenge aitoona iyepo kwaari kutori right but Jesu zvaari kuisa pachena manje pahondo ndezvekuti muhondo yaArmageddoni hapana anomira pakati neutral ndovararacho kuna Mwari utori kumwe kwacho saka hakuna kuti mukadaro manje pane kakuvhundutsa because kune vanhu vari kutozviziva kuti iye zvineizvika kuna Mwari hako saka muvhesi iri muri kubva mareva kuti vari kuna Satani. Ndo zviri kutotaurwa naJesu kuti kana usina kutotenda muna Jesu kumugamuchira saishe namuponesi uri kutozvidza chipo chakapuwa pachena naMwari. Toti washaya ine pandanchira mukona zviri kubva zvanyanya kuva direct pastor. Because munhu anenge achiona kuti kuna Mwari handiko pazviri kubva zvaita kunge anenge achiti futi kuna Satani handiko but ari kutsanangura mind zvekuti pfungwa idzodzo dzinonyengera sezvataurwa naJeremia kuti unonyengerwa nepfungwa ukafunga kuti zvandisiri kuna Mwari kuna Satani handiko futi
but chokwadi ndechoti kana usitori kuna Mwari usina kugamuchira Jesu wakatoshora chipo chakabva kudenga, saka utori kune rimwe side. Pastor muri kumhanya inzwe izvo ndiri kutaura. Haasi kuna Mwari haana kutogamuchira. Hani mazvona. But munhu wekutoti magetsi enyu akapera anotokupai mari mojuice. Otombokubatsirai nemari yemwana wechikoro. Asi munhu wekuti mungabva matoti ari kuuraya vanhu ari kudii. But vhesi iri manjeka riri kuita kunge tiri muno mustudio ka tiri kubva tamukanda kuna Satani. Aiwa, custody unoziva pamwe paunondinetsa. Handisu tinokanda vanhu. Ucharangarira chimwe chidzidzo chiya chatakaita chinzi Mwari anoti vatenda vese ovanyora mubhuku reupenyu. Zvikanzi kune vasingatende vanonyorwa muvhu. Handitika. Saka patakaita hurukuro yeye zvairatidza kuti vasingatende hapana kwavanorekodwa. Saka kana usiri kutenda muna Jesu hausi kusaidi kwake. Ari kuti iwo masai, orati masaidi tu bedzi. Rekuna ndikutyaira basa. Ndechekuti kwaterere duka vaterere. Kune mwana anobva ati achitonzwa chirongwa chinoudza. Alright, saka endai muri tu kudenga. Vhesi rinenge raita unge rikubva ratova raba. Rikutoreva kudare. Vavariro yekudzidza uko haisi yekuti vanhu vaite chirama kuti saka endai muri tu. Ndicho saka ndoita sei ndiende pari correct. But rikutoreva kudaro kuti kana usiri kuna Jesu. Utore kumwe kwacho. Ndizvo chaizvo. Alright. 2 Timothy 3 verse 1 to 5. Zvinozive chinhu ichi kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika. Nekuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateerere vabereki, vasingavonge, vasati vari vatsvene, vasina rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzore, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangarire, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari, vane mufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasa simba rako. Ufuratire vanhu ivavawo. Now Mungu mazuva ekupedzisira ndo chimiro chinenge chiri munyika chezvese zvalistwa apa izvo. Vana havateerere vabereki. Saka nekusateerera mubereki ka munhu anenge achitorwa muhondo yeArmageddoni. Atori kusaidi kwaSatani. Ari kutosvotesa Mwari. Kuba anenge atori muhondo yeArmageddoni. Kunyengera kwese kwendudzi dzese. Kunyeya negodo. Zvese zviri kulistwa apa. Manyawi. Handito zvona. Saka vanhu vanovenga zvekunamata. Uri kubabata. Munoziva kuti pese pamune mutavabvunzika indokurumidza kufunga rimwe timu kwandinobva uko. Because vanhu vese vadescribe apa ndo description zhinji yemageto youths. Ndoakaita ziva vechidiki kava vari mumadhorobha. Because muri kubva maita kunge vari kutomakwa futi apa. Because description yapiwa apa inowanikwa kumageto youths akawandisa. Right. Saka zviri kutotaurirwa nyaya iyi kai ndezvekuti munhu azviona kuti saka matambiro andiri kuita aya nditori kusaidi kusina Jesu. Saka twalistwa apa zvinozosanganisira kudhakwa, kuputa zvinodhaka, zvese zvatsanangurwa apa ndo zvinhu zvakutoita kunge label yevechidiki. Saka manzwa ndiri kudaro pasi. Saka vadiki vanodiwawo futi kudenga. Chazviri kutaurirwa ka ndechekuti muhondo yeArmageddoni vachinje side. Vaende side riri correct. Asi wabona kuti palist iri kai pataurwa kunzi vanoda mari kudarika Mwari. Handito babata. Ndapaona ndangaida kuzobvunza kuti pari kurehwa vafumi here kuti havaende kudenga apa. Right. Hazvireve kuti Mwari haadi kunamatwa nevapfumi. Nekuti iye Mwari akapfuma zvisingatomboyereki. Kapfumiro kakaita Mwari hatigone kuverenga ufumi hwake. Saka pari kunzi kudii. Saka haangavenge kunamatwa nevakapfuma. Asi anoda kuti pakugadzira kwavanenge vachiita mari vaite nemaoko akachena. Zvekuti dai kuri kuti vanouya kuzoongororwa akachena vasauraye vanhu mukuti mira nditsanangure chidayo. Dai kuri kuti mabhizinesi avo anoongororwa kuti maitiro avakaita mari kuongororwa audite. Ndo kavara kacho. Dai kuri kunzi vanoauditwa asi vachiauditwa nengirosi.
sezvakaitika Dhaniel anonzi akashayirwa mhosva kubasa, akashayirwa mhosva pamberi paMwari. Ngirozi dzouya dzoodhita munhu kuti uyu tamuongorora, dzakudzokera kudenga dzenda dzichiti aiwa zveshuwa Castoni mutsvene. Handiti wazvova. Saka ukaona waita mari yako zvisinei neuwandu hwayo, asi waongororwa nengirozi, waonekwa pasina chaunopomerwa pakati pevanhu nepamberi paMwari. Pakadaro ukanamata Mwari hapana chinosvota. Ndo mataurirwa azviri kuita. Ko kana wakatoita mistake kare. Kana wakatoita mistake kare. Kuti pawakamboiwana yakawanda iyi, urutonyatsoza pamwe pawakaita zvekudimbudzira kana kuti mukana uripo wokudzoka. Mukana uripo wokudzoka kuna Mwari. Ende Mwari ndo purpose yekutotaura vhangeri iri. Mukumboona kuti mubvunzo yangu nhasika ndikutya kuti mungavharire vanhu kunze. Aiwa, hapana anofanira kutombovharirwa kunze. Ukatonzwa kuti apa handizvo, unofanira kutodzoka nekukurumidza. Inda pana zvakazarurwa 16 vhesi ya14 unzwa. Zvakazarurwa 16 verse 14. Hondo yaArmageddoni part 3. Ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Right. Inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Mweya yetsvina hanzi muhondo iyi yaArmageddoni inoita zviratidzo. Saka takadzidza isusu kuti pamazuva ekupedzesera Satani achaunganidza vanhu chero vanonamata. Kune iri kudaidzwa mazuva ano unonzi mubatanidzwa wezvekunamata. Ecumenism. Right. Saka pataidzidza mune chimwe chidzidzo tichidzidza kuna zvakazarurwa 13. Takanzwa kuti mumubatanidzwa iwoyo vanhu vachanobatana, asi pakupedzesira voshandisa simba rinobva mukubatana mukurwisana nevanochengeta mitemo yaMwari, vachida kuti vanhu vachengete zvavo ivo mafungiro avo. Andizvazvona. Saka ngatirangarirei, kubatana hakuna kumboipa, mubatanidzwa hachizi chitema, asi ngatirangarirei kuti tiri mumubatanidzwa imomo tongwarira kanamatiro kanodiwa naMwari. Nekuti panzi panapa mweya yakaipa ichapa simba rekuita zviratidzo. Muchatoitwa mashura mumachechi neminana, ndimi dzichitotaurwa asi Jesu asipo. Handiti wapabataka. Saka vanhu vachibatanidzwa zvataura vhesi votorwisaniswa naMwari, ivo vachingogutsikana nekuti minana yatakaona. Handizvazvona. Saka ngatirege kuvaraidzwa neminana, tirege kuvaraidzwa chero nendimi. Aiwa, nekuti mumazuva ekupedzisira pane zvimiso zviviri pachanyanyisa kutenderera Satani mumazuva ekupedzisira. Rega tione munongedzo unobuda pana Luka 24. Luka 24 verse 36 kuenda pa39. Vakati vachataura izvozvo akamira pakati pavamena akati kwavari, rugare ngaruve nemi. Asi vakavhunduka vakatya kwazvo, akati zvimwe vaona mweya. Akati kwavari, munomanikidzwa neiko? Mifungo yenyu inokumukireiko mumwoyo yenyu? Tarirai zvanza zvangu netsoka dzangu, kuti ndini ndimene. Ndibatei muone, nekuti mweya haune nyama nemafupa, sezvamunondiona ndinazvo ini. Right. Vadzidzi vaJesu vakazvivharira mumba. Jesu amuka. Vari kutotaurira zvikanzi aiwa amuka. Vamba kuti haisi tamuona, vaiti kuguva vanowana kusisina, ndobva angokaruka amira pakati pavo. Hanzi vakavhunduka, vakafunga kuti vaona goritoto, vaona mweya. Kureva kuti mupfungwa dzevadzidzi vaiti magoritoto ariko. Goritoto chii? Goritoto toti munhu ofa, asi ozoonekwa, iye akatovigwa, oonekwa achifamba, ndo rinonzi goritoto. Saka Jesu ari kuti aiwa handisi ghost. Uyai mutoona maoko aya nemaronda angu epamuchinjikwa aya. Saka mumazuva ekupedzisira chimwe chinhu chichakurumbira chichaitwa naSatani, kuti iye nengirozi dzake vatore zvimiro zvevanhu vakafa, chero nevamwe vaitoenda kuchechi, vofamba mukati mevanhu ari magoritoto manje asina nyama nemafupa, sezva Jesu anga atomuka zviririyo. But Satani achamutsa vanhu zvagara zvitori mupfungwa dzevanhu. Verenga Mateo 24 verse 24. Ugozotaura pfungwa yako. Nekuti vachamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema, vachiratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause vakasanangurwavo. Andiri kuona
kana vanonzi vakatsanangurwa ava ndevanoenda kuchechi, vaya vamunoti munomboona kuti kuchechi kumwe nekumwe kuno vamunoti uyu mutsvene uyu munhu waMwari. Saka hanzi Satani achashanda zvekupotsa avhiringa nevatsvene. Apa ndapanzwa pandaida kubvunza kumashure pemagoritoto pezvipoko kuti zvingataafekti vasingauye kuchechi. Okay. Ndo vanoramba vachitenda kuti akafa ari somewhere. Vanoramba vachiuchira pamakuva vachidira doro pamakuva. But kune vanouya kuchechi mukudzwa vanozviziva kuti munhu akatofa afa chinotozoitika kumirira resurrection, and resurrection ichaitika panodzoka Jesu. Saka ndopandanyingotaura bedzi kuti kuarea iyi vekuchechi vari safe. Unoziva kuti tiri pane imwe nzvimbo umwe mudzimai achitaura neumwe baba munini wake, murume wavo anga anenge 7 months atofa. Taura kuti vakoma venyu vari kuuya kumba, zvokuti pa7 months dzisedzeka aitorarama semunhu ari married, murume wake achitouya kumba. Murume anga akafa akatovigwa, vanhu vakatoenda kunhamo kwake. Saka vari kuuya kuti anga achitouya kumba murume zviya zviri kuti vanotoonekana makuseni, murume achitoendawo kwaari kuenda, iye achitoendawo kubasa. Asi paakazodzidza manje achidzidziswa kuti bhaibheri kana munhu afa anenge afa, ndo paakazoziva kuti changa chichiuya kumba chaari kuti murume ndigere naye for the past 7 months igori toto asi munhu. Handiti wazviona? Asi iye anoenda kuchechi mukadzi uyu. Saka zvoda kuti kana maenda kuchechi modzidza futi kuti bhaibheri rinoti kudii. Osaka aitoti hanzi mukomo wenyu ari kuuya kumba. Iye akafa wacho akaviga. Saka iye aisarohwa neana pesa. Aiwa, uninga anouya kasitoni. Aiwa ndikunosika ati makaviga munhu. Ouya manheru kumba kubedroom. Woti murume wangu. Saka zvinotoda mweya waMwari nesimba raMwari nekunzwisisa. Ndosaka John 8:32 achitiyo muchaziva zvokwadi nezvokwadi yokusunungurai. Saka ndo imwe nzira ichashandiswa naSatani muhondo yaArmageddoni, yekushanda nevakafa vachidzoka. Pamwe pacho paacharwa ari zvakasimba ndepakudzima mutemo waMwari wechifo. Vanhu vachinzi vachengete svondo panzvimbo yeSabata. Asi toda kuti ungoverenga mavhesi aya tisati taonekana nevateereri. Genesis 1:21 na 22 nevhesi 28 neGenesis 2:2 na 3. Ingoaverenga akateerana. Mwari akasika mhuka huru dzegungwa nezvipenyu zvose zvinokambaira, izvo mvura yakanga izere nazvo zvine marudzi azvo, neshiri dzose dzina mapapiro dzine marudzi adzo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akazviropafadza akati, berekai muwande, muzadze mvura iri mumakungwa, neshiri ngadziwande panyika. Verse 28. Mwari akaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Genesis 2:2. Mwari akapedza basa rake raakaita nemusi wechinomwe, akazorora nemusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nekuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Pane kuropafadza kutatu kuri pavhiki recreation. Zvipenyu zvinobhururuka nezvemvura zvakaropafadzwa. Munhu nemukadzi wake vakaropafadzwa. Zuva rechinomwe rakaropafadzwa rikaita dzvene. Pavhiki rine mazuva 7 pane 1 day chete rakaropafadzwa, Sabbath. Saka vanhu vakanzi vachengete Sunday achiti ndo iri convenient, ndo yekuchechi kwedu. Inogona kuva convenient kumunhu, asi pakuropafadzwa haina kubleswa. Ndoda kuti nyaya yamasumura taakupedza izosusukidzwa panyaya iyoyi. Vateereri toda kutendai kuramba muri pachirongwa. Mibvunzo inogona kuyamuka inogona kupindurika zvidzidzo zvinouya, kana kutsvaka vanopinda Seventh Day Adventist vari kudhuze kwamunogara vanogona kubatsirai, kana kuti shandisai nhare dzinotera 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Tisangane pachikamu chinotera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino
mutungamire tenzini tungamire